video iwewe andika uchipuruzira ndebvu dzajapresa andikupuruzira ndebvu dza wing D andikuona saka kwenye body count yakakosha sei tondanga mbondodza ma body counts enyu ina hangu ndiri 3 pamene pa video memory under influence zvimwe zvinhu like tumpanje tuwawawa tuchimwe muchichirenjitika dai manga musipo momzina mudhara dai mwana wenyu ari kutweka dai mwana wenyu ari kubatwa alright saka vaiva vanongo vachiita zvemapoa vasi part of mamodels chinochitika hey panoita painonzi private entertainment I think right muri Zimbabwe I'm back again inonzi uncensored podcast last time nandina Colorful na Katarina and that podcast yakatrenda kuna vanoti follow vanonyatsoziva zvishort manumbers atakatora asiwo manumbers edu takatopfuurira saka nhasi ndadzoka nemaladies timboziva zvine zvichiitika vasikana vari muindustry mamodels mavideo vixen ndakaona mavideos akawandisa atakaona tese I think kana paine vari kuvaona vanonyatsorelata nemamwe mavideos anomukurumbira atakanzwa saka sandawanza kutaura pasaidi pangu apa ndina winter ane mavideos akawanda akabuda ndifunga kana makaona fona yaDelroy ndemusikana aita kuti zvibude zvakanaka then uko ndina Cinatra ndechangu manje from long time though sometimes atimbonzwanani dzongo atomboita tichinzwanana munomuziva futi I think makamona mavideos akawanda saka ndasina mbokurukura nawo timbonzwisise zvii zvinochitika muindustry mavo because I believe kuti zvakawanda zvinochitika pana vazhinji havadi kuda kuzvitsvaga kuti zvii zvikumboitika but zvakawanda zvinenge zvichiitika yeti vanhu vakatikoshera takavashaya futi mavideos atichinakirwa nawo aya haazobude zvakanaka pana pachidawo kuti pachibudawo mabhiza emukati momo saka muri bwere guys zviri sei we good ndine zvimaquestions zvangu zvakawanda wanda zvakandimbodyskase nemi zvakawanda zvoitika muindustry sometimes Sparks anenge asipo but imi mune muripo saka mugona kubatsirawo maybe kuna vamwe vanhu voda kuzotanga vada kuita semi kuti vazive kuti izvi ndo zvatiri kusangana nazvo izvi ndo zvatinazvo but chakakosha ndechekuti mungope maproper introduction amunogona kungozviita then nemahandles enyu because I know kuti vanhu vazhinji vanoda kumboona masocial media kuti akamboyatsomira sei saka chatanga naWinter then enda kuna Sina. Okay, so I'm Miss Winter. I'm a model, fashion model, video vixen, commercial model. I'm also into marketing. All right, and my social media handle is Miss_Winter on Instagram. Yeah. Cool. At Cinatra Music. On TikTok it's Cinatra.Zw. And on Facebook it's Cinatra Music. Yeah, mazvinzira. Saka chenjika panapa iwo vanenge vachitarawo nechirungu but Djsparks geto kuti tinenge chitarawo neshona geto kuti tinenge chitarawo neshona saka mukuzvigona sei ona chinhu chinhu chekutanga tenda kumbowatsobvunza mukugona sei mukudhile nawo sei maartist vari kubhadhara here ini ndima ndatiwo ndombijana vari kubhadhara vakuisa mari zvakawatozotara tamunzwa kuti asi mari kutenderera here munoita sei kuti munhu achikudai imimi kuti no da kumboyowo kuti umboenda pavideo yangu ndezvipi zvamunoti no anofanira kunge achimita 1 2 3 4 5 so that muti bo ndikuya. Would you like to answer? Okay, no, it's alright. So basically zvinoitika at first uchangotanga it's a bit tough because you'll be looking for exposure. And unenge uchida kuti at least ndikazikanwa pavideo raningi the next person is going to ask who's that model toda kushanda naye but pane time yekuti you would have experienced zvakawanda serei kwapa level riya rekuti no people they have to start paying me exposure nchaidi so there's situations whereby aripo maartist adabhadhara vari very professional kuzoita vaya vanenge vachizvigaira because vane mbiri so they can be thinking kuti every model is willing to be on my video unenge wakunzoti we had toita video togona kupa kana madrinks waiziya tapedza toita zvimachills and then we provide you transport but at the end of the day it doesn't work like that as a model. Right. Yeah. Cool. Offer? Yes, it's all about professionalism.
Saka kana oyo wapa level riri pamusoro, you get to charge Maria unoda, of which some managers you can't work with. Because I feel like in our industry as models, tinodzikisirwa pasi. Not in Africa, but in Zim. Alright. We don't get much support. Saka panyaya dzekubhadhara. Support. Alright. So how do you handle nyaya dzekuti maybe masvika then artist akunakirwa nemi akuda kudya iyi? That's the professionalism yandanchitaura. Ndafunga kuti professionalism Yes. but Ayo. ndafunga kuti professionalism nofana ngeri kumari but anenge anakirwawo because chitika chekudai ina pana panenge no soft Nicki Minaj kati munhu ari kuJamaica uko obviously ndimaona nemaseko zimene saenda akusoft time akuti andisisi professional mukwedza kuti chini inangu personally ndinini and those that know Cinatra knows that Cinatra ndoyohondo akada kuya kusaidi iroro because honestly you can say tiri paset tiri kushanda you now chaffing me. There is a situation whereby Joshua munenge uri paset anti and pane concept kana script inenge yataura kuti you have to be looking cozy with the artist. Yes, I'll do that. If I need to touch you, I'll touch you. If I need to act as if I'm about to kiss you, I'll do that. But you don't have to overthink kuti aiwa azvipereri panapa tikapedza pamwe ndozo ozoya kwandiri kuti uri kuona chi wadiwa mborekedzo enda padna izienda nakirwa newe aiwa. That's when I end up saying kuti I don't mix business with pleasure. If I'm at work, I'm at work. And then if I'm not at work chero kazouya futi after ndisiri pabasa I'll still tell you the same thing. We work together but we cannot mix. Komunozviendla use but zvinoita uyu zvasari zvinoita uyu aiwa ndozvakatongofanana because most artists think kuti models they are can I say that? They're into like ladies of the night but it's not everyone who does that. Alright. Because if you can stand on your grounds and you have to say kuti no I don't want to do this then you can work with people. Of unogona kutozovengwa pamusoro pazvona kuti waramba. That's true. Sometimes and you won't be able kutozokwiridzirwa. Uzvovengesa. Unotovengwa kuti waramba. Hapana situation yekuti iwe uri model but ndoronakirwa maybe ndianiko for example ndowaita video naWingy D kana ita video Djsparks then kupenya unoona Djsparks because izvo zvakanaka uchidaro because maybe unongo wadaidziko naartist usinganakirwe naye but kupaita artist unonakirwa naye unyatsota ndo ma levels acho. I personally just want to be honest. I don't know if people are going to hate me for this, but I got into a situation whereby I've got about 2 people. When I'm now. No, I just have to be honest, hey? So that other people, they can learn from my mistakes. Then I kiro nemunu. So what these people do, these artists, anokunyepera, in order to get what they want. Then when they get it, tomorrow they're the same people that will be walking around and saying, uya anadiri. You get it? So now it's a situation whereby whether wapenyerwa naye say, kana tell, I don't know, urukuto nyunguduka kumuona kuti shit, this is JP. What should I do? Apa wapiwa set ndione ngori main chiki kapa video. Ngochi pampiwa chinza aiwa gara apa dai. Tomorrow, that same person is the one who's going to be like, uyu nambo shanda naye plus it's an easy goer. So that these people manje vanoudzana. We'll be thinking kuti vamwe vanenge vachinyepedzera kuvengana social media but vachitotaura vese kuti auda kushanda naninga ndakashanda naye easy to go or the next person comes. So I've learned from my mistakes. That was way back before I even knew kuti industry it's very dirty. So I learned from that mistake. Chimo share experience zvakasangana nazvo kuti chichakazinga chako yakuitika. Okay, so I went to this one-time video, and I was actually getting paid. Actually, it's not like nangonzi we are drinks and exposure. I didn't need it. And a little bit because stage exposure. But that person, I was a huge fan. I could later show good director at Cinatra. It was like no, but I had 2 minutes. No, tell someone. There's no you know. Wow. It came a time with a pizza set. No, we're having drinks later. Are you guys want to go now? Or I'm like, no, drinks. Who doesn't want drinks? Then we chill, we relax. You think it's private,
But later on, you hear the next person. Wakuning message. Don't worry, baby. But just opera mushe. You know what obvious. Shakataur. Of which there'll be different people. Not what question in the previous video. But if I running my team, different director, different manager, different artists, different models. Nima dancers, mamo. But you get to find kuti they'll be knowing the details. So it's. I'm not gonna lie. It slaps. Winter, semodozo experience yako. I Chicha kambetika. Una vina mbodo someone, anyone. Una shisha wadaro. Not in Zim. Not yet. Sa una wakambonakirwa naye, auna wakambo sangana naye mpaka mbelika zvakaitika o. No, ndakasangana navo, but not kuti ndini ndainakirwa naye. Iye ndiye ainakirwa nini. Right. Of which vanenge vakawanda. Pari paset, and then vanenge vakodhana. 4. Let's see Indiana baby. Saka kana chingwanakirwa obva wazoti atende. Because inini wari yangu ndekudai ndakambosvika pane imwe video yaitwa. Video yaitwa yapera but ndakazodiscover kuti no, zvikuitika panapa ndezvekuti vasikana vazhinji vari panapa ndika. Vanga vari panapa pana transport. Then guys ngatingorowe chiraundi maybe panozokutsvagwa kuti BMB1 chokunzi guys andimora ikoko tichitamba drinks ndasendase then zvakawanda zvinozonoitika usiku urefu usiku urefu saka apasati vambosangana nazvo pamakasangana nazvo zvainakidza sei? No, like it happened when I used to have a curfew, kumba, because I stay with my parents. All right. And then I had to be home before 12. And then we were done with the shoot. I didn't have transport yekuenda kumba. And then these people offered to vandiendese kumba. And then ndakazongoreka natabatikira muchiraundi. And then vakuramba ndiendesa kumba wapera utako. Right. And then I had to call someone else kuti auye uzonditora. But inini mpeso wako wanifonera nyaya idzodzo kuti kusvika kuti ndakatoti ndine hasha ndosvika ndine hasha unokazofona kumanguva kuma 1 indorosvika ndakatogumbuka kana ma 2. Yeah. Right. But ndiripi video raunoti inini munhu uyu patakaita video inini ndakanyatsonakidzwa nekushanda naye is professional chichichichi hapana zvaakamboda munhu wana unokwanisa kungopika panhu wakaita nawo mavideos. That would be Delroy. Delroy. 4. I actually worked on a lot of projects now. All right. So yeah. Uko. Professional. Well, there are a couple of videos, but the one I could recommend first, it's the Chakalaka one. Kwelelanga, people know he's a Chakalaka. Yeah, Kelvin Mangena. Yeah, Nana Yasha David. It was so professional to the point Kuti chero time yataka pizza. They took me straight home. All right. No. Not even. And the one in the Getting Pops and Depression, it was just for a few hours. Takato krumza kupedza, and they gave me my money. I did my in drive and I went home. Pozoita yimwe manje. Right. Pozoita yimwe manje. Iyoyo manje andina kuzombopinda asi mari yangu ndakatomeka shoti vandipa. So this is what happened. This artist had 3 people vangachidoti vapinde pa video. All right. And the other one, I don't know if I'm going to be hated, but the other one he's a social whatever influencer. His name is Shadaya. I found out utopinda pa video, but then he ended up not being part of the video. I don't know for what reasons. So he called me, Cinatra, I need to do my models because I also have my models because I've got a brand. Rangu in Nema models. Like, how many models do you need? She goes, for now, Trukuda Iwewe. Nigga, no, it's fine. The number price list, yango, no vati bo. So, what are we gonna do? Tavatenda kuno, itajema, designer, katura my measurements for the outfits, angashidaki, achazo feka, akatinga boots, aka order mama costumes. Then he booked a B&B, and then he said, we're gonna spend the whole night. Did you just say? Tichurari yesao. Inaga, it's good. I didn't know the other model angari strip. All right. So that was the worst scenario whereby you're a professional person and a professional model. The other model was the angari dancer. And they do whatever they want. It was a scenario Guti I felt out of place
nezvaaita naartist, but you could tell the artist would jump to the dancer mwana mudikika obva ti aiwa mukoma musadaro, aunzoti akunzi mukoma ndobva atambira kure akaenda kuna stripper otanga kunakira obva uya kuna Cinatra. Aindobva ndakuza, you know what my guy, panapo you are my boss, so let's just keep it that way, until to a point where I chose my own room in that B&B. I locked the room, the other girls ndobva varara vega because there were 2 rooms, iye ndobva varara lounge. So the following morning, that little girl came to me. She goes, Cinatra, did you sleep with this girl? And I said, no, I didn't. My room was locked. She goes, saka zvaendwa na artist. Come the day on the set. Takushuta pepe. Msikana akachinja everything. From the rehearsal that we had, the dances. I'm not a dancer myself, but Nandine Jinja, Nanda Pikao. So being the main model, I was the one who had to be in front of the camera the most. Iya, she had her part, being a stripper, where she had to look all sluttish and stuff like that. Sorry to say that word. But she changed everything to the point you're she was like, I'm the one who's wearing glasses, so I have to be in front of the camera. I really stopped the view and I'm not stupid. You did what you did with the boss, it's okay, but you don't have to, because you did what you did with the boss, you don't have to come to me and tell me what to do. I spent the whole night rehearsing. I could have been at home with my kids, but I sacrificed it and do a pan up. This is what it is. So who are you? We're also getting paid the same amount you're getting paid. Imagine I end up complaining out. Yes, Cinatra, I'm the boss here. So you do what I say. Yes, you're the boss, but you're misusing the word boss. If you're a boss, you have to treat vanhu vako the same. How far not to end up kuna uyu wanoita zvaoita oya kuna uyu, it will end up disrespecting you at the end of the day. Wakunduza zvawakunduza, I'm no longer listening to that. Kana zvakadaro ndakubva panapa. And zvishona ndisanda tombopinda paset. Pane siti ndada kufanira kutopinda ka takaitroka doubt. Takati ndipe mari yangu ndiende. Apa ndakava overcharge sei. Ndofunga katanga kufunga ka 2 ka 3. Akati ndikati I am leaving yene mari yangu. She goes, it's fine, I'll give you your money and leave. So he thought I was joking. The other set where we had to be on the bed, dancing and stuff like that. Can I have my money? Then the manager gave me my money in full. I'm not doing in-drive with my money. I have to provide transport. Do in-drive. So I think that thing, it's a lesson to if he told other people because Mario inogona yakamurwadza. Wewe unotenga ma outfits anoenderana yebody yangu. Wakatsvaka mumodho, ukashaya modho anopfekana na size yangu unoita winter. So it was my worst experience, but I actually clear pants for myself because I stood my ground because vanonogumisa kukujairira. Ko winter wakasangana zvipi zvakasangana zvonoti ha iri ndiriwo iri zvakawanda. Right, one of the two. Like for instance, if you want to make it mu industry uchiri kutanga zvezve zvashimbotaura na Cinatra kuti unenge uchifanira kubuild a name rako. Most people want to use you kuti ukwanise kusvika ipapo, like they would want to sleep with you, especially if you're a lady. And then dzimwe nguva vanenge vachida kubhadhara tumari tushomanana, or they call you for a shoot. And then vatoregedza kubhadhara. Like there's this other time that I traveled ndakatobva kunoko and then I had to go to Mazoe. And then ndaudzwa nzi ndiri kubhadharwa. And then after the shoot ndakuzongoudzwa nzi thank you guys for volunteering coming here. Apa basi vachona vanga vakaoma vedwe. Like it's just hard being a model. It's not easy. Yeah, it's not easy. Right, but woneka guys. Alright guys, iwewe wait munduzo tap murume unoda. I just need someone who's supportive. Anotenga ke ma. No, it's not really about money. It's about what? Well, when it comes to my career in Africa, I just need someone who understands. Because most people don't understand. So I want to know anafana ku understand level ipi. Roti anoma ine mfeso wangu ine anafana ngacha understand. Boys wona zvitika tutazi kuti mimi wete mari yabhadhara ndika maenda papenda kuona pa video iwewe ndika uchipuruzira ndebvu dzajapresa ndikupuruzira ndebvu dza wing D andikuona then inini hangu ndobatkana maizia ndobatkana sa ndokuti ku understanding kwacho level acho lakutaura level pane zvimwe zvinozoita my extreme, but as a married woman I think you wouldn't really do that. So
maybe Why? unenge wane Chimoduza type ma-restrictions yono- wose munhu anenge Right. ashata. Winter ndabva kumavideo wanda Okay. sa kuna vari kuona ndichaita ndichipika koza vanhu vacho vanenge vanenge vaida kuti vachinzvenga maona sa ndichangoita ndimbowa confuse nedzimwe nyaya asi something chinobuda chete something chinobuda right iwewe wandika first of all unoti no ndiye munhu anounderstanda zvelevel kuti unoti ano munhu webhoyo ndo wakaita sei bonzi pawati ati supportive nakufunga kuti nyangwe tsaga zvakasane mari yake anongokuti kwasa kuti akati uda wave bakuti akati uda nyaya homwe kane mabasa chichimotindudza munhu anoprefer kuti ndowandoda kuti andiroore kana aite mufeso wangu someone ndikati supportive futi ndinanyanya angori caring, someone who can understand the work that I do and everything about me, someone anokwanisa ku find a time yokunyadzonzwisisa inini as a person and not what the people see, because out there, like as I said, models tinototariswa kunge zvimwe zvinhu because of our work. Saka at least kana munhu akaunderstand iwewe as a person, I feel like anokwanisa kusupport asingakuquestione. Waudu question Handidi. baba bata kam ade kuquestionwa Kubvunzwa. no waudu kubvunzwa ndopanene wachitenderako pesa Handidi kubvunza. kuti ina ndinhu anondibvunza andimwe andoda munhu anondipa mari sida unoda munhu akaita sei achingoita nishoti usanzvenge unoda munhu anokupa mari asingakubvunze nanoita sei No. waunoprefer kuti no munhu wasata wangu Well, pretty tricky. andiri Yeah, pretty tricky. muda Because masimbi ukati munhu ari supportive anogona chikusupporta chikupa mari but anozokuchengera futi at the end of the day. alright Kati munhu who understands your industry achatokuunderstandawo zveshuwa industry but chipamberi apa chagumisa zvakunetsa. So to be honest, it's very hard to find a person wekuti ungati uyu zveshuwa this is the person that I want, because anozongochinja. I'm talking from experience. right saka zvitone nogara usina For now aiwa for now fona kusvika rini winter kusvika rini Handizivi. it's hard though. right but munoda here maceleb like manozikanwa pavanhu ina munoda maceleb I personally think kuti kana iwe uri musame industry it would work. Thank you. It would actually work because munenge muchiziyana basa renyu. right But pane pazvinozongo Zvinozonetsa hazvo but right now I'm actually seeing someone who's in the industry with me, but right but no mona munonzvenga mazita but unoona ngondodziwa kuti maceleb mangana wadana nawo so far well, no, I could say this one is the third. Yeah, and I was opting that you could be the last. right auchadi Nah, hello mabata maceleb mangani so far none. Not yet. winter. Why would I like not yet. unoda winter usazonizoda tichibva panapa ndakumboshanda iwewe ndozachiti boys zvitoa nemusikana uyu nemabasa ake aya hazvisi kuenderana ukada nemaceleb mangani Not so far. autona tinawo autombodi nyanga muceleb akayachikuaproacha because mimi No, it depends, konacho why ndikutendera panyaya iyi dautira kuunderstand nyaya mukuti mimi andika moda kubvisa nyaya dzekuti ndibosi wangu toshandidzana nevanhu modanana nawo ndosaka ndadzosa nyaya yangu ida kutendere papo saka imimi mutoti amudanani maceleb maceleb amade Ina not and mad. hausati waona unoda pamaceleb Haven't met them as a hausati wasangana nawo Yeah. mavideo yakawanda inombonega mavideos akaitwa leno pese papo pashaya kana wani right winter mavideos akabuda pana ndinawo panapa ainokuti mangona ngati mashomu but akabuda pafona yadelroy akabuda pawawa yafreeman akapabuda pausandidaro yanox akabuda pahonai yamtg namangena sofa pana ndamashanda nayo hapana
amambono kuti but I need water. ira bombura. Not yet. I just feel like we tonight. What am I doing? I mean, the laugh and you're like, not yet. Yeah, not yet. Wait, you know, I don't depend something like 2 months. Ndikutega. Okay. Ndikutega panyaya dzako. So about just 2 months. So I'm in Zimbabwe. I think winter munalipo. Asina mudana celebo. Na munhu wakambo crashiro pa macelebo. Crash na basi. Alright. Ndo tatazita. Aiwa, but ndisutaura zita. Alright. So just ndiyo. It was a crash, just a crash. It was just a crash. Aiwa, but still. Yeah, crash. Yeah, ndingachaurega. No, a crash. Kukanasirwa muno muZimbabwe. Kukanasirwa muZimbabwe. Isusu sinyanya manje local. Cha muZimbabwe muno mpa ma celebrity onoti ano crash guy. Awu munhu guy ngokuti maybe asatambolinga kana kuti situation asitambo tisanganisa zvedu kuti tinge tichita something but I crash yangu. Pana. Asatavi. Sina. One crash. Yanombono nta crash yako. Zita. Crash. I'd say. Ndokunozongorambwa ka. But anyway, a crush is just a crush. I've crushed on XQ. Yeah. Well, it's just a crash. And sanitaries. Fine, Doctor. Okay. Do you want me to say? Sure. Shoot. Guys. Shoot. I don't know. I'm not going to say. And I know. Let's just end on XQ. We crash yaka mondudza akapanza. Ani winter. Winter. Undaduza ma crash tinono mataura panza. Saka wasona nditaura chikundudza ako. Chinoita. Andi. Ataura Ani. What are you? It must be about. But you some more day wandega anopisa munaonda wanafana ngane mari kana ngasina. Mudaona ne mari ndini. Tara sununguka yini? Nini from experience. In our experiences I want. But anyway, from experience, my previous ex, before I got into this relationship, he's not a person, he wasn't a person in the industry or anything, but he was backed up. It's an event. And he would provide everything. Apart with manager, Ango would say, Cinatra, Ango told Cinatra, to makeup, you have to go to that designer. Yeah, I don't go somebody say budget train. Then we provide. But it came a situation you could such restrictions I want. Because sometimes you'd leave the event, time I go such a one. But still, it you know, you won't have that freedom that you want, to be honest. Do you know with this backed up people, they don't have love. So I feel like sometimes for this backed up person, he was like, because he's dating Cinatra. It's something that is big, especially kind of goody fine for a big celebrity, a guy. It's something that is big. So for him, my events so Cinatra host, you know, but kuchengera, it's too much. You are not allowed to stand with a man, even if it's a friend. A handshake, you're supposed to hug to just be, you know, a human being. Out or going. I know, and you know, hola.
mira ikoko. It's but this person that doesn't have money, yes, you won't have money, but you support me. At the end of the day, you've got the love. Isn't inangu saying lindo da love Mwari atongo drama but yes, I need money, but I also need some anombo darini. Kwa kwa munasina mari anofamba netsoka andasiya anokwanisa anouya kuzokura nebhasikoro rake unomuderewo achikuva honest mwari wako ari kukunzwa anofamba hake nebhasikoro rake mountain chakosha love ko afama malooks mutaso handsome here inangu personally ndomatarisa malooks andikakosha akakosha yotasa malooks mari wataina basa haina basa mari aina basa as long as you unza something on the table ishoma iyoyo toshanda notasa chiyo malooks akakosha malooks mnafana ngari handsome wo achienda to gym aine tunyama wo tuchichichi handiti zvejima nje na inini for now ndizvemalooks angu azvina basa yeah. Saka abi yangu paita abi yangu apa paita vakanza apasingasa kunaka apa right sa ukozvezvo zvekuzvikujima zvakakosherwa chii bozi kana uchida mari kazhinji katika uchida mari obvious unongowana uchi one pack rako unongo uchikupuruzirawo makaona munhu wekuti unongo uchida handsome obvious kutasa pamaso anofana jima kwanza kusimudzawo kudai nekudai handiti for me it's the face yet I don't really like when on bodybuilding gymming and stuff like that right sasa face unongotrowana wako zvazviwana mwana afana kubvazo saka yaona basa nezvozvo ini ndozvitemba breed rangu ma1 right saka kwenye yebody count yakakosha sei ndakambondodza mabody counts enyu ini hangu ndiri mu3 pakaipaka mabody count panapo kuipa but body count yakamira sei asika tikudzoka basa racho but takamapindwa pabody count right sina I'll pass on this one. I'll meet you, I'll pass. I'll pass. I think nyaya haisifana kuti wane zvaandiri I know. Are you laughing? No. What's a handsy for? Shotanga. Guys. akatibvumirei panyatsoonekero zvoti hapana zvatataura here but pambari important kati pane zvazvinoreva tongopa muta body count right but right aitsoke ngatipapfuurei I think ndine imwe mubvunzo andinawo andika saka pakuchaja paipa andika mune mamanagers aminawo here kana kuti iwewo dzasina unongobata sina ona ndidhirani naro pana manager anochaja uyezve munochaja sei because kune vamwe mamodels anenge aripo anenge asingazive value yake okay maybe akanaka abuda mavideo 2 3 4 5 mavideo atenderera but asi kuziva because last time ndandine problem nomwe musikana so handazokwanisa kuona hangu mukana wekuti ndigare naye pasi titaure but ane video rakaita raartist but kupinda kwakaita pavideo anoti video yangopinda pavideo zvimwe zvazviya zvazvikuti unongori excited kuti ndapinda pavideo kana tirani rafreeman kana rakilatika nani but video ravaraputika vabata millions 3 millions 4 millions andika then iwewo wozoti obva wachida kubhadhara unozozvona sei kunda kufana kubhadhara but exposure inodiwa futi kuti uzodaidzwe nanhingi afana ngambokuona somewhere ufana ngambo paine pawaratidza saka unozozviona sei kuti nawo ndapa level rekuti ndichibhadhara well okay so what happens is unongozvifila wega as long as wabuda pa the first video wabuda pa second video pakutanga unogona kubuda pa mavideos evamu wapfanawo vasina direction but if you find yourself wakutanga wabuda pa mavideos ema-artist anodzikanwa 1 2 rechi3 yachona you have to start making people to pay you but unonga uchikubhadharisa vama-artist mamba here kati ava vanenge vachikubhadhara this guys ava vane amount yavanokubhadhara because havakwanisi
right? Upcoming. Pane upcoming yokuti zveshwa inini andidiunyeperai nepandiri panapa ndakatombosheedzerwa $20 kuti tikukumbirwa hatina mari, but we just want you to be there on the video. We'll provide transport, we'll provide food. There is a time yokuti as a human being I understand $20 kwandiri imari yedata and data racho naritombolasti, but it's a matter of also supporting as long as you give me the respect that I need. But to those vasinga understand kuti industry noshanda say, there is a certain level whereby unofana kuto make sure that your target money is this. Chero changotanga kuva video vixen, make sure if your starting point is $50, let it be 50, whether it's upcoming or what. Don't settle for less. To me, it's much easier because I've been in a lot of videos. Ndakutongozvitira kuti ndisupporte vamwe, because right now, as I say, ndakatotanga movement yekuti ini right now I'm going to be moving out of video vixen. I'm going back to my music industry, right? I started a movement yekuti I have about more than 20 models vari under inin. Shekuti I'm grooming them. When you're going to a video, I make sure that whoever artist it is, uri kusenda mari ye-transport yekutora ma-models nokuvaendesa ku-event, vachisvika they have to eat. Vachipedza kudya, makeup inofanira kutoprovide. If you're not able to provide the makeup artist, tikazviprovide uri kuisa times more mari pamusoro. And tichipedza shoot, if you cannot pay before vaenda paset, you have to make sure vana vapiwa mari yavo before you leave. So if you don't have those grounds and those standards, chero changotanga, I just advise kuti make sure you have, if you don't have a manager, azvina basa. Shekuti nokuti wazonyimwa shoot nokuti wachaja mari yakadai soka, there is another shoot that will still come your way. Saka mari shoma yautokatora yanga $20. Yange data rinonilasta week. Ko yakawanda yacho. I've charged about $250. All right. Yes, it also depends. Sometimes kana iri a day. Sometimes you don't charge any sets. Sometimes you don't charge any days. Pana wanoita video ma professionals amadying winter. Yokuti vanoti tachuta nas. Vanozoti mangwana futi ngachuta inogona ita 3 days chuta. So nangochita uchidi uchiwedzera. All right. Comment. Pokati hai didi ndazongorita hangu but hey anga rakadhakwa. Panyaya dzemari. Kovati kubudisa mazite uko. Ano wacheka dzobusa stare munhu nokuti unoda kuzoshanda nawo plus anovaina mama-secrets ako unoziva unogona is fine. No, it's just a company that I used to work with. Pandakatangisisa handisati ndakutozikanwa vanhu vekuziya. Plus tainyatsoshanda tese vakandigruma kuti ndive ndinosvika pandiri panapa. So I couldn't really resist. Plus vakakwanisa kutondibetsera kuti ndisimuke because most of my videos andakatozowana akatozondizikane nevanhu ivo ndo vakandibetsera. So I can't really criticize them. But vanhu vaigona ngokudaidzako for free ongoenda kuti hapana sa unoona sei no panapa level andari panapa ndakufanira kupiwa something. Kwandabva kuri ungono distance. Plus vanhu vandashanda navo manje ka I can't go from up there to it won't make sense. Saka aufamba nekuchita chitambe here idamba yazonzwisa asi ndiri modeling yacho rakatokurisa kana mutoti muri mamodels mwe chimboti chiko asi ndinoona fana tanga ndimandanya yangu ndisaka natendera but I think nandisapodzwe zitakanambobvunza kana mutoti mamodel munofanira muri mavideo vixen muchizotomodela here zvichifamba sei chimayazonditsanangura I think tichazozive kuti bracket rakamira sei. Vanhu vanosiyana because inini as a model I don't dance for my videos. I don't. Why? Never. I don't need. And not but in a certain dressing and singatoiti for my video. I just can't. I don't. Okay. Well, I had times whereby I used to dance just for fun, you know. But I'm a time you feel like vibe I need to dance. So you know so camera video rabuda camera nanga kwa ura pa waitongo chitambira ako. But mainly what I do on videos nendiri character whereby I'll be acting because acting is my professionalism. So
zvekuacta ndezvangu but kana wazona ndakutambawo aiwa nendanyengerawo Cinatra tikumbura ungoti rovero kana 1-2 right saka pamene pavidhiyo yamune muri under influence zvimwe zvinhu like tumbanje tuwawawawa tuchimwe muchichire nchiitika. I don't need that. I don't need that. ndosaka usingatweki No, pamwe kangori kamunhu kandakangozvudzawo kuti ndinoda kuita. Just going there natural. unongoda kuti iwewe andika uri kuita zvinhu zvekuti uda kuzonoita kuda kuzonoita iwewe chipostori wasvika ikoko zvinhu zvakunyatsozivawo kuti no nyaya iri panapa madzimai I can only work ndiri sober. Ndokwanisa kungoshanda ndiri sober. no tutaya kuti zvozvandika tuda model pangapangada model angachizomunditambirawo ndiita then iwe tokaningiri anosvika muno iwewe manje wakutanga kuti inini zvo handida hangu apa isusu tadaidza iwewe because ina ino kuti nami ndiri manager wamaartist manager Lady Squan namanager Nduna namanager Kabhida one wavesi taita problem kushaya mabhebhi ndinoti mabhebhi anonetsere mabhebhi ekubudisa mavidhiyo anonetsa wazoriwana ndika winter auya vatanga kuti hai zvimanje apo sandibata apo sapaguma apo No, inini ndisati ndaenda kushoot ndototaura kuti handiite izvi. What munduza zvosingaita? I don't dance for my videos. I don't really like getting touchy. I think I've only done 2 videos that are I don't really do that because of some reasons. Right. Kurambidza and stuff like that. No. And nevanhu vakakosha. It was a sacrifice. And then I don't really like wearing really revealing. Right. Because my parents don't allow that. Right. Saka itawo zvinhuwo zvinotidadisawo. Uri ikoko. Aside mamusipo. Dai manga musipo moms namdhara. Dai mwana wenyu ari kutweka. Dai mwana wenyu ari kubatwa. Handikuregedza just because itongoriwo respect yandinongozvipawo ndega because hazvina kuipa ingori choice yemunhu. Right. Inini handinobelieve kana toda kuacta ndika because kana tichiti mudzimai wangu azodaiwa ndika obva andirova iwe uchibvuma kundorova mbama ndika toti setira boda zvakadaka ndika kuti mudzimai wangu andipa rudo wanandikisa obva tanga kuramba ukada kutouraya songona sure because ona ngatase vanoacta tozvati mukuacta wangu vanodhipiswa vanozoti hanomukona chii akatodyiwa. I think pfungwa idzodzo mwana muzimbabwe takura tichitoziisa taura tichiti zvazvekudhara waiziya because kuna mwana yekuti ndingakaimba vese studio imomo pane zvakatoitika kuwana so now tapa level kuti akuunderstanda kuti unogona kutongoya muno mutoita interview then you go kana una kutongoita video newe tichitowainisana then after cut then you go waiziya saka iwewe I think unofanira kumbosvika palevel kungoti unongo disguise I haven't grown that much. So right, my question enge ndeyekuti kachiti munhu uyu she's a model anenge achiita marosi api chaiwo zvinenge zvanofanira achiita ndezvipi I know kuti anobuda mavideos anoacta zvimwe ndezvipi taunange tiri mamodel pane vamwe vanoita zvemabrands futi like my brand ambassador and stuff like that and then pane vamwe macatwalkers right then vamwe vanoadvertise fashion zvangowanda zvakawanda zvakasiyana pane zvimwe zvasiwa ndizvo zvandira alright but afa kumabrands mukushanda here ari kwezvo kuapproach aiwo here kwezvo mukushanda nawo sei vari kuuyawo here zvakamira sei kana kuti industry yakadhaka varipo vanouya kuzoita vamwewo vanenge I feel like it's a disadvantage to a model anenge ari siri under a brand
because one thing I've noticed, my brands vakufambira models anenge under an organization like top models, like top models what because vanenge vachiziva kuti tikaenda uku kutowana every type, but not knowing kuti kusiri koko even kuvanhu vanozviitira individual they can actually find them. So that's the disadvantage that we are having as models ari kushandira individually. All right. But aiwa opportunities atoripo hobo but kuti mawane. Right. Yeah. Well, chinoitika ndakanzwa mumwe munhu achitaura achiti zvoni no tinokutora tokuti ndiwe brand ambassador wedu ndega but nyaya hombe chaiyo haisi kuti umarkete company yedu. Nyaya hombe ndekuti maybe unozodana namanager aufamodasena because there's this influencer anotoziva andozikano andega akaposta kamota kake kangapi vanzi haiwa vanhu vakazviramba Azviko. nyenyu zvakanaka Yeah. you know sa ndozvinoitika ndozvamukusangana nazvokuti ambassador wedu panapa but ndokupa mari yakati kandi kuchestira kugraphic kwedu afanira kuti ndiona ndishanda kana kuti for example ndoti ndinoshanda kana kuti kutrashel construction andika shanda kutrashel unoona kutora iwewe ndi manager ikoko ndokutora noti ndiwe brand ambassador wedu but ndoyatso kuonesa kuti kona wangu ukuti brand ambassador uku ndokupinzawo madhira ako chapiwa kapackage kako kanopiwa but nyaya hombe chacha ndeyekuti ini ndotokuda unosiya dhiri rasikana hatotari madzi emavideo takutara madhiri chaiwo. Normally what happens with these people, they don't come direct. Vanozokuonesa watombopinda muchidhiri chacho, because there's a time when I remember there was last year in November, if not October, pakaita the certain person that came, I'm a manager show. But no, I've seen your works, you know, and your girls. You know, I would love you guys to come and visit my work. You know, I want you guys to be my brand ambassadors. Mchipota mchuya, you know, like that. I took by my t-shirts and everything. I got a diribo. Tikaudzwa mari dzedu tichipiwa ma 300 per month chichi. Tisati tikati inini manje ndiri mughetto youth. Zvekunoza ndozongonoza hangu. But ndakazowaonesa ndikati, can we just work for 2 weeks tese? Timbono tichishanda sei vamwe vanga vanakirwa kane mari zveshuwa mari inokukanganisa brain but in those 3 weeks takatozochovha tikasvika mu4 weeks ndichiona kuti nzvimbo iyo yaiuya mhene ende ndisu taishandiswa kunzi pane mabhebi zvonzi can you go sit there uchimbotaura nevanhu aiziya later unozongonzwa munhu akuzoti so are we going together so zviriko but pakatsobuda mari yacho yakanaka sina hatingazoonesana uri wangu iwo obuda mari yachayo takutara mari chaiyo sina avangu ka you know what ina hangu I've traveled near video vixen and acting saka handingazoti because ndakunzi 1000 yakawanda zvesho and ndakatomboioffawo zvesho ndakaioffa inyaya ngatita off camera inyaya ndakaasikana toyatsotaura nyaya dzekuti pari kubuda mari. Aiwa, to be honest, handizosviki palevel reuzozvidzikisira kuti nokuti ndaona mari yakadai so ndokuti ndobvadabvuma. No, my sister, I see kuti business. We are doing business. But you don't do business when I'm selling my body. No, you're not selling. It's very tricky, very tricky. But how do you know the pressure the bonde munofananga minawo zvamunofananga wakaita, you know, last time I checked but ambosangane wangwana lens ngari muziso tattoos afa ndiona sa zvofananga zvitori pere vafananga ari model vafananga ne body yakaita sei zvofananga zviripo kana mabomba chimwezonsana ngura these days Jasian. Because kudara like my catwalk models ndiwo anowanzoita izvozvo zvekuita slim then you're tall vamwe vedu tiri vapfupi vakasimba vakafuta vakaita sei unokwanisa kuita modeling but it gives pressure because netime type yemamodels anongosangana nawo aiwa une pressure
unofana nge skinny inofana nge ichiglowa you know isu tizotanga kuti signature yangu kugara ndine ma-contact lenses kanenda kutoona kuti ndikutowana pressure. I don't have to be the same because every individual has to have malooks ake and having contact lenses is something else that has made me ndiwane mavideos akawanda because wamaona wangu wangoti tuda pavideo yangu ubisakangwe nemalenses ako aiziya kuzobuild all body. The last time you checked, I'm sure you checked ndichiri umntwana omncane as in kanana, but right now a lot of people that have seen me like 2 years back, they're like, Cinatra, how come you're this big? I'm like, dude. No, I'm not doing this platform ndinogona kwawanda maartist machi pamwe ngwananyatsoona mudziyo unoti amana this is business. We are doing business but marketing just market the body model unofana ngone body ndinokona ndinona song yangu inini ngandofana kufunga kuti baba para kudakada baba ndikudakada show them. That's the 36 ngoona nje kuti no tatakuta basa tauya ku video andika tauya kutakuta zve video nditita zvinhu zvebasa ainimozondona tapaseti unokona kupi pamwe sana ngona zvinhu zvakagara but I need to see all right guys mazona ona pusha nambotsaya upusha sazva mune makuita masocial media indos munoona achitenderera iko kwanotenderera movement yes iko kwanonga achitenderera chaifo saka pressure inenge irikwa ndinotozvona vamwe vanhu vakuda kubviswa mbabvu mambo zvinzo vanobviswa mbabvu ozoita sesedheni vamwe vanonobviswa mafuta osawanika bhodhi kadaro zviri kwanditi satambene social media you get dized kuti kwa mamodels apane mazidumba ife zvinonzi mamodels apane mimba apa you've been knowing kuti yes you've got the so it gives pressure sanofana ngone samane zvamukuite kuti madumba adzikira just exercising you know sit-ups for me I do squats and it's also vaita. But yeah, exercising is the best and managing your diet. All right. But now I don't do anything. Yo, we are serious. Yeah, I'm serious. But no, actually, one wambone sandukeza. Kasi body yangu yakashata. I don't go on kuti ma one. Vita's body it's there. Just once. Ngotendera kwagara basi. Fine. Yay! Thank you. Just turn, baby girl. Oh my god. Oh my god. She's done it on my behalf. Thank you. Yo. Did it on my behalf. Ndeka namba kanida kunyora. Ona basa. Cinatra. No, I thought she did it on my behalf. No. What is it? Chandaka ndo tipana pambono yaso nota no abantu kuda munakadaya. Guys. Thank you. You're welcome. 4. Wakuita. Oh, ja. Oh. 4. We're not marketing strategy. Yeah, I think body is very important when it comes to body. All right. Saka vava vanongo chita zve mapoa vasi part of my models. Chini chiti. Hey. Painonzi private entertainment. I think zvine zita razvo because actually they are part of models. Right. Because vatoripo mama models ekuti
vakatonzi pane zvimwe mazuva zvakunzi what do you call this hookups andi zvine maprivate what kune mheni zvonzi toda mama vanotoshandisa wedro rekuti model ndo chimwe chinhu chakutokanganisa mamodels ari professional because that's why at the end of the day vanhu vakaenda kufunza kuti mamodels futi vanotengesa mbiri because they're now just using even those vanoita zvemapose vakuzviitiwo mamodels they're now disguising themselves as models. I remember ngetimwe ndakambona so ichi idaronga patrao zvanzi pakona zvamodel nongoya zangonakidza za movement you see so imam you're not part of one wow no ini ndanzwa nekunzi Cinatra software models tine bachelor's party I'm like really dude in the only models that I can provide my models yekuti kwaitika my events like the Zimmy Pop Awards kana kuti my corporate events kunochidwa ma models anenge achine ma flyers kana ma video vixens kwete category yokuti ma party kana mu club kana kuti ma bachelors right so how do you deal ne criticism rejection you know wana chinja ndanga criticize akakuona unabata ngatoti mdala kamwana kana tipedza you know yeah zizoitika boza na shonga chifunga maybe muri mahure and stuff amuse odachaka pamwe anyway but how do you deal ne criticism ne rejection maybe pambanza ano you know munatamba muona pa video even kana kuti munatoya ne kuma introduction jeje is ini obviously sonata ndiye uya ngati pa video ye zvotange zviri related nechipambe maona how do you handle those do deal nazo same ndona ngoposta picture yako ngoti kaonaka you know wanamswa muno mwana kuti azvo anoda honestly it hurts, it slaps, it kills, it destroys your self-esteem and your confidence because already like I'm saying when anenge tofunza kuti rifambe and like you're saying kunzi uyanotipedza zvinorwadza if I take for an instance pakaitika event ya Sean when he was launching when he came back from I think it's Australia pakaitika event yekuti papakawanda vanhu and as a model you have to represent as a model dressing and andakarova people they don't have to judge you because of what you be wearing or the work that you do but I was wearing a short equity it was leaving half of my ass outside. For like even if you see the picture like I was literally naked but I was dressed but why did I do that it's my style but you don't have to judge me because wakandiona ndakashama over 20 ndapfambi no so it sometimes don't go to tizvitsvaga tega because imagine for people to start saying that it's because of what they would have seen in likes of dressing or what you do you understand how you twerk like you're twerking the ass and then like shit uyu anenge akatwekera vakawanda saka it's I don't know winter unozviendla senyaya dzekunzi winter here uchitaura winter no like the last time recently I think in February when I did that shoot here one night yeah I was attacked zvekutodaro because they posted a picture before they posted the music video on Zim Celebs. And then it was a picture yainzi ndatengerwa mota Nafali Pupa and I'm the third wife and then people started attacking in license renew anzane license kupi kaure what I mean if you have a friend like me like they came and they started asking do you want to winter comes to I'm like yeah she got engaged so what but I mean because we know it's a video ichazongobuda next but aiwa Joshua it was crazy saka winter Nafali Pupa asitepe Nafali Pupa ndo wamunoda chacho kwa nini wani ndambotoro tena basane amudire fala umudire no he's not your type Can I ask you one question? Didn't you feel anything when you hugged him? No. Okay, that was a quick no. We are going to protect her. Yeah. Protect us, you know.
kunongedzera kuita sei saka zvinotokuafekta yani saka munozoita sei munonoti pfugama mawana matirere wanawo munoita sei munongoignora munoita sei munobloga munoita sei Ignoring is the best. Let them talk and talk and say whatever they want. as long as Because you don't owe anyone any explanation. The moment you start explaining kuna oyu, ndakufana explain kuna oyu, do explain kuna oyu. Ayo arato drama gairi. Plus tinoda nawo muindustry man. True. Boys, uona choitika chinhu. Pane zvimwe zvekuti basa rinenge riri hard zvaro. Kana tinenge muri makachuza ndasiyana chita zvanoda pamusoro pezvozvo. But you need models. Zvakafanira isusu ndotoshaudwawo. But senyika ingabva yashayiwa mapodcasters. Ingabva yashayiwa vano mabloggers and see. Azvishayika nyange musingavafarira. So vanongo varipo and I wish you the best. Thank you. That actually reminds me. There's a dress in Nanagarova last year in December. If you go on my TikTok right now, ndakapfeka chimwe chidress chepinki so to be honest I wasn't wearing any underwear mukati because it didn't need that. It was nice. But the criticism I got, over 1,000 comments. I mean, yakashika kupi. For the first time, I TikTok ichita ma comments. Everyone I comment ngoti chi chakadaro. Akapfeke iko. You know, so it's good for the social media because you also grow. People that also start following you. But people who criticize that they'll start following you at the end of the day. You know, I comment actually bad mistake about one on a top fan page. You know that as my top fan song says my mirror. You know this is my top fan is no but my mirror. But that's a good blogger manje. Who's funny? Yeah, true. What's not a good blogger in the drama and do it. Don't go zones come on. Nasi nasaka pega paint. But still we need the one about because I know it's engagement. Yeah, true. Yeah. But it's not going to paint. No, honestly. Do you know Panama? Okay, with me, my designs and farira. I just like freaky, stylish designs. Most girls they cannot wear. And if people have to see, they have to be ndofala kupula crowd. Kundashika panjimbo, everyone should be like, shit, Cinatra fake. If they're going to say shit, Cinatra chena, so be it. So iyo design iyo yanga isingatombodi paint mkati. So I just had to wear it, but I had to maintain the fact kuti you know, but it was literally naked this whole side. So it had to be stylish. But I just want to draw attention here. I'm not kind of my CVs, but no songo ratiza says yawoga. Anofana uzungo garo pasi onota apata at shikiri. Abana kuna mwana mshonga sha. Wara usingarambiki. Usingarambiki. Ewa no. Kuti mwana style and pattern yakaipa yekutondozona takabadi. Po. Nambotora wapo. Apano bojika wapo. I mean, you can try your best, but you'll never win. You'll never win. Winter. Pakambopfeka zvinhu zvekuti vanhu vakati mutikwadza wanga wapfeka chini? I don't remember. Kasitombopfeka zvinhu zvekuti vanhu vaitira kuti nhasi winter. Nhasi winter. Ndidini ndekupiko kwanga wapfekei? Andipfeka zvinotyisa pamberi pevanhu. Vakawandisa. Ndara akaona anongoti anongwanterera. But inside. So right. So munogona kuzvipatsanura sei like level yekuti apa mukufanira zvinhu zvebasa at the same time mufanira kuita zvinhu zviri personal marounds enyu. You know kuti graph zvatichita panapa nezvanoita kumba kana maraini nezvimwe zvanochita zvinhu zvakatosiyana. Saka munozvipatsanura sei zvinhu izvi? Like your personal moves, you don't maybe you chako, then you see on say that it's hard. Nowadays so much talk to fambanema in drive. Chiro ndisina mari in drive ndotongoita pay forward nobadira nchika kwadurukenda kana kumba chaiko. Because honestly you want to do your personal life. Hautofana utambira kwanoziyo kuti kune vanhu vasingavhunduki. Because as we know kuti mtown kune vanhu kune side revanhu vanovhunduka.
zvoti recently ndakasungirwa public indecency kozoita message yekuti kune vanhu vasikavhunduki. So it's just it's hard, but it's also you can also maintain it. All right. Right. Saka muri padeni. Kana ndiri pamba zvima-top fans zvezvezvi zvima-baby zvangu mama saka nhasi amusikuenda kuvideo ndonzira you know uzonguti aiwa chimboona the last one yandakagisa. But when you're outside it's so hard because ava vanhu vakuruka vamwe unenge kutoti haumbodoita bhebhi rangu here tasi pane vamwe vanodhisa manje waita semunhu ane short tempered seni. Sometimes I can try not to want to respond, but you find yourself responding. But ukazoresponda futi you tarnishing your image because zvaunzi kamusikana keke kanoganza kanoshaurisa. So you try to how do you handle nyaya dzebasa nezvinofanira kuchita kumba ende pamwe pacho maybe muchiseko chako chisina chekuita nemaworks then wamwe kuti ndapona pavideo yakadayo musikana uyu you know unozvibalansa sei? Zvazvingotaura naCinatra kuti unenge wakulimitwa unofanirwa kungotsvaga mari. For now I don't have a car, so I have to use my InDrive. Right, but then at the same time kumaraini kweduwo kune tumwe tumacrips tungori creepy tumastalker what. Like right now I have to monitor my phone because pane vamwe vanhu vanenge vachitouya kuzondiataka vakatowandisisa. Wambotakwa nemunhu umarani kwako here kuti nyaya iyi undoona kuti nyaya iyi ndeyekunoku kana kuti inzi akambosangana ati igostire kumaraini. Of which it all started pandakatanga kuzikanwa. Ndikwazi anenge ariko. Anenge ariko. Right, ndikushanga ndada kubvunza but question I think togona kumboisiya for now ndozokubata panext round. Tozobata pa next round. So alright, konya anyai guy. Sheriff. You told it. Alright, it's okay ngatisiyane nyaya dzepesonal story because inyaya dzandakanzwa pamusoro penyu. Udautitisene naye watomboitanga nyaya dzandakanzwa pamusoro penyu ende maitira mukuzviita zvinhu zvandika I'm not happy now. But still for now ngatimbosiyane nenyaya iyi yandika tinde kumba manje tifunga kuti what did you want to say? No, wakaona ndingachitaura nyaya pamusoro penyu you know pandakaona profile uyu ndakuta go through ndabva ndasiya kuti alright ndiye uya paya manakazo iwewe nyaya dzako dzondoziva dzakawandisa but ndakutira kuti ndiwe professional andika saka vanhu vachiti kutsvaga ari kubata ipapo nyaya dzacho ndikudziziva ndinombotira kwanaisi saka kana pane manga achikuda aida kubhukai mavideos ake anokubata sei anokuwana sei? Well, as for me personally, I've got a number. Yeah. And you can even contact me on Instagram as Cinatra Music. Cinatra Music. Or if you want to contact me, it's 0788 770 982. Klazinini ndiri top shot akandogona tozongo kutsvagira ichiruma any type of model that you want. Alright. Okay, so my Instagram handle is miss_winter. If some people want to book me, they go through her. Wasaramba dzako dzine pamurumu sayo ndiyo msoja wawo ndiye kwamirira ndosikavhunduke pakutaura namba. Alright, it's okay sina isi dija ndine size yako ndine size yako right. Saka it's okay, I think ndopata kubata ipapo namba ndinotaura nasina guys, namba ndinotaura nasina chimbotudza about music. I know an artist nditanga tokuziya inini ndaitofila music chii chakazoitika makuda sei nyaya dzemacontract wangu dzinodzvanyirira. I was signed under a contract and a record label, but I'm not going to say the name. It took me time kubuda mu contract iyoyo because it was for 5 years and I wasn't benefiting anything.
most of my interviews and data, it was my connection, but I was forced to mention a brand raw and stuff like that. My events taita and they saw wanna send. So I had to travel to go to SA for 2 years. And I want to understand 2 years. And in South Africa, I'm not it. You know, apana pamchanditi Cinatra and I no record so because the apana studio and cheesy but I would never go because I'm not benefiting anything. Until when I came back, contract rapera. That's when I tried to come back in the industry. Pushing myself as well. One and a manager is gonna be a bit hard because industry made That's when I stopped music. Davanda pinda into modeling and acting. That's what occupied most of my time. Until when I was like last year December, when I was like, you know what? This is my last year being in the modeling industry. I want to be back in the music industry. So I released a song, Inonzi Handi Cheme. It's on YouTube. And next week I'll be doing a video for it. So yeah, it's working out. And I also have a collaboration with Lady Anon's Shining Greens from South Africa. She's a cousin sister, Yama Figizolo. And if all goes well, I'm going to be having a collaboration with one of the producers in South Africa. If all goes well. But I'm sure it's a deal. I need to stamp. Yeah. Right. Now let's try and acting. So I'm into acting. I want to venture into that. But not yet. Right, which we're working on. Yeah. I think we're going to act. Yeah. Try open person as a kiss common. Boys, no longer sensitive. It's important. Yeah. Right. So, last time I told you scripts. Yeah. So what happens is, when I went into acting, became part of Cities Not Bonde Bota Patrick TV every Wednesday, and there was a movie that was recently released in Nyanga. Right. Pane yimwe futhi chazo release wa inana Japreza inema top shot. I was part of it as well, but I learned a lot into acting. You don't just get there and start acting. Unengo chono kana pane ma scripts anenga chinyorwa here and there and stuff like that. And ndoito futhi je said designing. And my boss is Twelling's visuals. Dear one muna akaita masete ma like most trending music like here in them. So you get to learn a lot. You just don't have to sit nokuti udaita acting ngoti nangoverenga script rangu mawedzi angu aya. No, you have to learn kuti mic inobatwa say, sound inobatwa say, to just advance yourself as well. Unofana kuziya kuti fana kuziya inobatwa say. How old are you? I'm 21. 21? Yeah. Sina? 27. 27. What? Are you married? I think my age and I would see but are you married? No. Do you have kids? No. Are you married? Divorced, but I have kids. How many kids? 2. Alright. But do you have any plans to do Moto dairy? Not now, but yeah. 35. 35? 35? Aninga way, Bob. 35? If I'm still with my man, yes, it's fine. Can I sit in I chawe away, Papa. So, what do we know? You 35. I don't know to me. You said that. Can I change the for now to me? 8 years ago. Yes. No, I still have a lot to do. All right. 26 or 27. Or 22 years. 21. 21? Yes. Atakuro woman. What's when I took cinema Gurmangan? In the 33. Hey, I'm 33. Little Grandma Gurmangan. I am it.
Alright, ayambo. Amene amchine zvamuda kungodza nyambo I think zvanganazvo ine zvinhu zvacho mune mapindura mazvita kumashows kuti ndichizvo zviyo amazvinjenga. It's okay, it's fine. Skill yenyu pakugona kunjenga mbunzo yacho. Mwana wakuitire zvakanaka. Thank you. Do you have anything to say? Maybe Satafara. Well, I've only have a few words for those young ladies out there who want to venture into. I just have a few words that I have for those young ladies out there who want to venture in the music industry or acting, and video vixen. Chungosh bata. That's the most important thing. Don't be hungry for it. If your time comes, it will come. That's a lie. All those niggas want is to get through your pants, and that's it. I'm sorry to say I had to say it, but it's the painful truth. Just hold yourself and keep your goals high. 4. Awamani wadakudya. Aiwa. Promise. Right, anyway, Yeah. I just want to say chase your dreams. Because that's all. Just believe in yourself. Ignore everyone else. Because people will... No, those words came up. No. You just have to work on yourself. Like, create an image because I think I would say Pinda madues. Madues ngapinde strike madues. Shandisa iruna akorwamina aro. Andika shandisa mkana waminawo. Mkana. Chauya kwauri greba. Satamise mkana. Shandisa kunaka kwakaita whatever zvawinazvo zvishandise. Zvawakapiwa naMwari. Shandisai. Asipo kuno zvinodhaka motora zvipi? I only drink wine, to be honest, and that's all. Ifesi aitaze kumwe savana. Ivi. Savana. Aitaze. Sam unodhakwa nei? Kudhakwa kudaidza kumachiws tambo angani bukole down tumbo discuss your industry ata kupinda maybe azvinazvo kamera. It depends on my mood, Muswash. Oh, unango maybe short. All right. But not that I will get freaky. Amarula. Oh, Amarula. She forgot to say she came drinking Amarula. No. Yeah, I just. Mnemogora mashorts, but mnemchizoziva pekugumira. Yeah. All right, munofana kudaro. Yeah. Bozi mbakasaziva pekugumira. Chinodhakwa. Panoitwa. Saka muri Zimbabwe. Panoitwa zvozvo. Makangotagwa madhagire mamwe. Saka muri Zimbabwe. Thanks for watching. Thanks for supporting Uncensored podcast. Yatetiri panapa. I think ndofila nge pana mamwe industry asiri kusvika information zvizere. So when sometimes then invite angu imimi muchiya tichimbotaura tichimboonesana. Kune vanoona vanoshandisa wisdom yavo pane zvanenge vatodzidza muchitaura. Bozi vamwe vanhu vakuzosangana nezvinhu izvi vasina kwakambozvinzwa. That's why ndikuona kuti it's important kuti timbogara pasi mumbotudzo zviri kuitika kumodeling kumavideos ikoko. Bozi I know kuti vakomana vacho vanocheka. Kucheka? Hayonoziva. Timu yacho kubva kuna manager anakaitozikanwa kunzi manager vanocheka. DJ anocheka, artist wacho anocheka, sponsor anocheka. Sponsor ine akatozvipira akati mari yangu inini ndakutoinvesta mukucheka. Saka no zvinhu zvakawanda zvinoitika ikoko. I know pane zvinhu zvamasiri henyu muchiprotecta manemes avo, muchiprotecta maybe muda kushanda navo futi mangwana zviriko. It's okay, it's fine. Maybe next time no feel comfortable nyatsotaura. Though I'm just drinking, especially this one. You next time sauna uyu anobatinga information. Ndiangaita kugaita. Mamazona. But kuti wewe ufumura information excited. Azvidzwaro. But still I'm sure kuti pane vanoona nenzeve dzekunzwa vanzwa ende valena something zvikuitika zvanokwanisa kuitawo kana ane ma interest ikoko anodzidza uye zvakapane pachinenge paine vana ma-artist vari kushayawo kuti ma-models tomaona kupi. And I know kuti musikana kubudisa pavideo anotoshaika.
saka mambodhi munongotora sikana chete manokuti mune group munovasikana chete hakuna varume here. But I'm actually planning on recruiting men because vatoripo. Vatoripo vanenge vachitodiwa as my characters because as we can see my videos mazhinji anenge ane macharacters anenge aripo. So pane vamwe vanhu vaitonditi mugroup renyu hamusikuda varume here. But takuzoonawo kazi pane vamwe vakazondivinga kandisingazive kuti they are both ways. So I've been trying to avoid that situation. What do you mean? Aiwa, you've heard what I said. Yeah. So atizodi situation tozokanganisa brand futi zvonzi takunza vanhu vakadai so you know, because but mamodels echirume anotodiwa varipo wana mbona vamwe vanoadvertise roma brands and stuff like that. mabasa umana. So I want you to be my husband on my video right next week. ndoshanda andimbotora nguwe wona basa sada kutenda girls mauya kuzotandara nesu panapa pansenzada inokuti vanhu vadzidza ndochinangwa chedo madzidzisi anosiyana kunenge ticha anoyachitara majokes kunenge ticha anoyachitarawo zvanyaya dzake dzakaitika paweekend but achikudzidzisai you know. So I believe kuti this podcast ine vamwana vatopika zvanenge wapika undoti wo here. So thank you very much. Mune Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting. Ramba mchingoona ende mamwe podcast aripo. Tichingouya nawo every week atishaye something chatinounza panapa tichidzidza nekulena nekuziya zvimwe zvinhu zviri kuitika muindustry zvakawanzika. And ine ndaenjoy this podcast. I am out.